Dare repamusoro reHigh Court rapa Walter Magaya wePhD Ministries mari yechibatiso yebail ye$3,000 pamhosva dzekubata chibharo nefraud nhasi. Asi mapurisa 12 eCID anonzi akagadzirira kusunga zvakare Magaya nekumuisa mujeri. Mupurisa weCIO anoti mwanasikana wake akabatwa chibharo naMagaya, izvo zvawedzera bongozozo panyaya iyi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nyaya yaWalter Magaya yasvika padanho guru. Mutongi wedare repamusoro Justice Gibson Mandaza vapa mutungamiri wePhD Ministries mari yechibatiso ye$3,000 nhasi musi wa11 November 2025 pamhosva dzake dzefraud nekubata chibharo. Asi mashoko anoti mapurisa 12 eCID ari heavily armed ari kujeri kurimand muHarare akamirira kuti amusunge zvakare paanobuda. Mutori wenhau mukuru journalist Hopewell Ching'ono adonedza bhomba iri paX kana kuti paTwitter achitaura nezveintelligence kubva mukati meCIO, achiti mupurisa weCIO anoti mwanasikana wake akabatwawo chibharo naMagaya, zvichiwedzera kutsamwa kwevanhu panyaya iyi. Mukuru weCIO uyu apika kuti Magaya adzoserwe mujeri muchizarira nhasi. Nyaya iyi yazvino inoratidza kusawirirana kuri kuitika mumasangano eZim Security pamusoro pekuti vangagadzirisa sei nyonganyonga iyi ine chekuita nezvematongerwo enyika paine makuhwa evamwe vakabatwa zvakare kubvira pakasungwa Magaya musi wa1 November. Kubiridzira kana kuti fraud uku kunobva muchirongwa chedzimba chemamiriyoni akawanda icho chakakundikana chekunyengedza vanoenda kuchechi kwake, nepo nyaya dzekubatwa chibharo dzava kusvika pa5 kubva kuvakadzi vaviri, vamwe kubva muna 2013 dzakanzwika mumakamera for sensitivity. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.